Tokwanisa message zvakare ndinoitwa evangelist Tongwe from Last Reformation Zimbabwe. Tiri kuenderera mberi with our series edzidziso religion versus relationship. Religion zvinhu zvinoitwa nevanhu vachifunga kuti zvinovaswededza padhuze naMwari, asi ukama naMwari ndio atikuti relationship naMwari naJesu. Saka chinoita kuti munhu awane mambo usingaperi hakusi kuita zvinhu zvakawanda religious, asi kuva neukama naKristu. Saka isusu tichataura pamusoro religion versus relationship. Takati zvakare religion tikufananidza nemakava, nokuti zvinhu vanhu vanenge vaita zvinhu with their individual intentions, but sheep zvinhu zvinenge vanhu vanenge vachiita zvinhu nokuda kuti vane ukama naKristu, nokuti Jesu anoti ndini mufudzi wakanaka, makwai angu anonzwa inzwi rangu. Saka maKristu chaiwo mashipi anotungamirirwa naMweya Mutsvene, anotungamirirwa naJesu, anoita zvichidiwa naJesu, ndivo vanowana mambo kudenga usingaperi, makwai kwete shipi. Saka nhasi tatiregai timbodzidza kuti kana tichiti taenda kuchechi, regai ndipe topic ndichiti the topic is what is worship service. Kana kuti neshona kana tichiti taenda kuchechi taendepi, taenda kundoitei. Saka kuchechi kunoendwa nevanhu vakawanda, kunoendwa nemakava, mawolves, kugoendwa nemakwai. Tichienda kuchechi kune vanhu vane motives akawanda. Mamwe mamotives ndokuda kufadza Mwari asi vasina ukama naye, asi mamwe mamotives evanhu vanenge vari kuvanhu vanenge vari genuine, vachidawo kundoshumira Mwari nemwoyo unoda, mweya nemuchokwadi. Saka regai tinzwe isusu kuti according to people who are religious, according to wolves, kana vachienda kuchechi vari kufungei, intentions avo ndeiyei, kuenda kuchechi vanokuona sokuti kundoitei. Kana chiti according to wolves, tiri kutaura wolves kutaura neshoko raMwari, tiri kutaura zvinhu zvandakaona zvichiitika nezvamunoziva imimi ndikakuimba kuti kuchechi chii, muchatozvipindurawo. Asi Mwari ane nyasha, anogona kushandura mawolves kumaita mashipi. Saka handina kukondemai kuti nokuti muri mawolves, asi ndingokuratidzai kuti muone kuti makamira papi, mutendeuke. Nokuti takatotumwa kutaura izvi. Mapastor enyu achazvitaura anogoda mari dzenyu, haana basa nekuti munotorana muzvive kana kuti madini anogoda mari dzenyu. Asi isusu takatumwa kuudzai chokwadi. Tikasakuudzai chokwadi, ropa renyu rinozobvunzwa mumaoko edu. Asi tikakuudzai chokwadi mukasaita, aiwa, isusu tinenge tageza maoko, tinenge tasakura tazudza. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Regai tiende mberi tinzwe kuti imimi vanhu, kana kuti religion, kana kuti wolves, munoti kudini vanhu vasiri vari kuvanhu vakanoenda kuchechi, vanoti kudini? Saka vanhu vazhinji vandinovhunza pamusoro pechechi, kana tichienda kuchechi, vanoti worship service is special day, pane zuva rakatarwa kunzi iri ndoro kuenda chete kunonamata Mwari. Kane nguva dzakatarwa kuti idzi ndonguva dzokunamata naMwari. Zvakare vanhu vanotaura kuti to church is a special place. It is special. Nzvimbo, it is special. Kana taenda kuchechi taenda ku special place. Zvakare vanhu vanotaura kuti chechi kunoenda vanhu vari selected, vari special. Zvakare vanhu vanoti kuchechi kunodzidziswa zvimwe zvinhu zviri special. Zvakare vanhu vanoenda kuchechi kuti vagowana support kana zvavaomerwa. Kuti no ngatingowanawo chechi yatinoenda kuti kana tigowana vanotiriga. Ariko akadaro havazivi zvazvinoreva zvekuenda kuchechi. So vanenge vachida kuti vawane burial society, vagochemwa parufu, vanhu vagopuwa chikafu parufu. Ndo zvandakabvunzawo ndikaudzwa nevamwe vachingotaurawo. Vamwe vaenda kuchechi kunotsvaga vakomana, kunopfibwa ikoko nevakomana kuchechi.
vakomana vekuchechi ndo vakapfava ndo vatinoda. Asi pamwani vambohura vakuda kudzikama vakutorwa kuenda kuchechi kuti vandowanikwa ikoko. Vakomanawo variko futi vakomana vanodaro vanoti tiri vanotsvaga wana sister vakadi vakadzikama vanorova munamato ndo vatinoda. Saka vanoenda kuchechi vanenge vasina zvimwe zvavanenge vachifunga, asi vanenge vachingocheuka vachitaridza kuti ndingada upi. Zvakare kuchechi vamwe vanoenda kuti vandoonererwa, vandoonekwa kuti vane mari, vanoonekwa kuti vakachena, vanoonekwa kuti vakanaka. Beauty contest. Kutoti vanhu vanenge vasingatokwanisi, vasingadi kumikisa nevamwe vasina vakapfeka zvakashata. Kuchechi vanhu vachidadirana kuchechi. Ndo vanhu vane religious. Havazivi purpose yokuenda kuchechi. Vanotoenda kunodadira vamwe. Ndo zvinorehwa napo kuti pane nguva yekuti vanhu pavaidya chirayiro, vanhu vachiva nechikafu chavo chakawanda varombodi. Saka Pauro anoti kana muda kugutira imba kwenyu, hakuna kuuya kuzoshamisira kuchechi. Saka kana muda kuchenera imba kwenyu, hakuna kuuya kuzochenera kuchechi. Kana muda kupimbira imba kwenyu, hakuna kuzopimbira vanhu kuchechi. Kana muda kutsvaga mari, tsvagirai kumabasa kuni kwese, hakuna kutsvagira mari kuchechi. Ngatiende mberi tinzwe kuti vanhu vanoti kudii. Zvandikutaura izvi zvipfungwa dzevanhu, asi pfungwa dzevanhu apa zvinotiradza kuti zvakarashika. Zvakare vamwe vanouya kuchechi for entertainment. Variko vanogona kuridza magitare asi vasina Mwari, vanongosova varipo pagitare vamwe vachiweshipa vanhu vachigoridza gitare. Kuti ukamana Kristu weye hapana. Achibva ipapo vachinomwa doro nounohura. Vamwe vanoita maasha, vamwe vanoita zvakati. Hachisi Kristu ichocho. Irreligion. Vamwe vanongoinga izvozvo. Vamwe vanotoinga kutotamba maclass kuchechi. Madansi. Kutamba hakuna kushada. Asi pane vamwe vane ma-intentions ari wrong. Unotoona wega kuti nyika yapinda muchechi. Mwari achitiitira zvakanaka. Ndopfungwa dzevanhu. Vamwe vanoenda kuchechi kuti vanzi vanhu vari right. Uyu ndewechechi uyu. Social acceptance. Vanhu vanoendera kuchechi izvozvo. Nechechi yake uyu vakanaka vanoita zvechechi. Ati pfungwa iyoyo akazova kuti yaitwa iyoyo agowana kujuta vanhu zvake. Vagowana kumirisa vana vavanhu vogutiza. Vagowana kuita zvese zvakawanda nokujuta vanhu mabasa nokubira vanhu vachidzi ndevechechi. Ivo vasina kukamana Kristu zvachose. Ivo vasingazivi zvavanenge vavinga kuchechi. Handirei mberi zvakare. Vamwe vanoenda kunotsvaga makasitoma ezvinhu zvavo kuchechi. Ingoti mapedza kuye gare tine zvinhu zvedu muzotionawo. Saka ndo pavanozongoonekwa munhu active panotengeswa zvinhu aida kutengesa zvinhu. Asi kukamana Kristu chaiwo hana. Ngatitendeuke. Saka izvi ndizvo ndataura izvi. Vamwe vanoti zvakare regai ndiende mberi. Vamwe vanoti vanoenda kuchechi kunoprofitwa, kundodongorerwa nekundoonekwa. Ndinoprofitwa ndione kuti zvinhu zvangu zvakadii. Saka vanongomirira kuprofitwa chete. Vangobatwa musoro. Asi kukamana Kristu havadi. Sanongoda kungoprofitwa nekubatwa musoro. Ati kuprofitwa hakuendese kudenga ka. Nekuti even maprofita acho aibata vanhu musoro handikuzive idzokeraiwo. Asi chinoendesa kudenga chinoita kuti munhu ave mwana waMwari kukamana Kristu Jesu. Saka kukamana Kristu Jesu wakakosha. Ndikaitendere zvakare. Vamwe vanoenda ikoko kuti vaone empowerment nokuti mazuva ano kwane prosperity gospel. Prosperity gospel vanhu vanogorerese dha nematheme way of riches, way of what zvinhu zvakadaro. Mari. Saka ma-prosperity preachers anoparidza prosperity asi hachakwanisi kuparidza repentance and true relationship with Christ. Saka vanhu vanotonoba mari kumabasa vachiuya vachipledza mari kuchechi vachinyeba kuti Mwari vandoropafadza. Idzo dziri dzokuba. Kubudirira kwakanaka asi kana tienda kuchechi hatinde unodzidziswa kubudirira. Tizokuenda chaona kuti tienda kunodini kana takuverenga. Asi hatinde unodzidziswa kuita mari
Nokuti kana prosperity preacher kana inganga kana akungodzidzisa vanhu kuti how to make money achingokota zvemavhesi zvokunyeba achiita quoting out of context achida kuudza vanhu kuti ndokuti uite mari ndokuti ufume ukafuma panyika panapa ndozinova kuti unodiwa naMwari kana usina mari haudiwe naMwari. That's fallacy. That's heresy. Mwari ngaatiitire zvakanaka. Prosperity preacher anoparidza zvinhu asingatendeutsi vanhu asingatsiuri vanhu vanoita zvakaipa ing'anga ndo ari kungonzi aya makava ari muma akapfeka makushe ehwai. Ndo zvakaita nyika yanhasi. Kana uriko kokuti mune muchidzidziswa izvozvo chete asi muchistruggle nezvivi naiyewo pastor wacho achistruggle nezvivi asi achingokuudzai kuti muchaita mari. That's false prophets for you. Mwari akuitire zvakanaka. Regai tienderere mberi. Ngatichiona zvakare kuti chokwadi chii. Zvandanga ndichitaura zvazviri zvinofungwa nevanhu nemamotives evanhu vachienda kuchechi. Ndo andataura kana pane andasiya munovaziva. Asi Mwari ngavatibatsire. Ngatitaure pamusoro pechokwadi kuti vaMwari kana vachiti unganai munenge muchiunganirei. Tikaverenga kuna Hebrews 10-12 inotiudza kuti tiri kuungana kuti tikurudzirane nekuti zuva raKristu Jesu raswedera. Hebrew 10:25. Tisingakangani kuungana nokuchikurudzirana nekuti zuva raKristu roswedera. Kana taenda kuchechi taenda kuzonamata nokurumbidza Mwari nokufellowshipa semaKristu kuonana semhuri iri muna Mwari tichikurudzirana tichitawo chirayiro achitwe pamugore achiitwe kana maenda kuNational Conference. Chirayiro chinoitwa nguva dzose kutoshayiwa mari kwevanhu nokushayikwa mari dzose dzevanhu. Dai zvaitobvira pese pamaisangana maigura chingwa muchimedura muchimwa wine kwete doro but zvibereko zvomuzambiringa muchirangarira zvamakaitirwa naKristu Jesu pamuchinjikwa. Ndo zvinounganirwa nevanhu kuchechi. Saka Mwari anonamata mweya nemuzvokwadi. Tikaverenga John 4:23 inobva kuti Mwari anonamatwa mweya nemuzvokwadi. Zveizvo kuti special days kaona munhu achimirira mugovera kuti azonamata mugovera agochengeta Saturday sesabata rokuzonamata Monday unenge uchitei chihura here kana kuti uchidii wozochengeta sabata chete. Isu maKristu zuva rese izuva riri special pakunamata. Every time kunyange uri kubasa kunyange uri kupi ukangoenda pakona kune mumwoyo mako unenge uchitaura naKristu uchinamata. Saka haikona kuzomirira kuuya kuchechi nesvondo kana kuzomirira kuti kana ndazomwa chirayiro ndo pandicharegererwa Monday to Friday Saturday uchitadza Sunday wouya womwa chirayiro kuti ndaregererwa Monday uchidaro futi. That's heresy. Achisi chiKristu religion yaSatan. Andemberi isusu vacho we must be living sacrifice to God. Tikaverenga vaRomans 12:1 isusu penyu hwedu unofanira kutiratidza. Kuchechi tinenge tichida kuti tikaungana toona vanhu vari in need tipanane hama dzinotambura. Kune shirikadzi kune nherera nevamwe vakawanda vanotambura vari in need. Saka tasangana ndo patinoona need tobatsirana. Hakuna kuti kana tasangana todadirana tawe havana mari ndine mari vanhu votopuwa zvigaro nokuda kwokuti ane mari asi ane mazvimorals. Achisi chiKristu religion yaSatan. chiKristu Mwari ndiye anosarudza vanhu ende kaona Mwari achisarudza vanhu anoziva mwoyo yevanhu. Haikona kuti isusu tinoona munhu anyaya kupecha motomupa chigaro. Hazvisiri izvozvo. Mwari ngatibatsira tiite zvakanaka. Kana taakupa hatimanikidzane. New Testament
munhu akadzidziswa rudo rwaMwari chairo chairo anopa asina kumanikidzwa, asina kujutwa nemavhesi okunyepa. Munhu anopa zvesho. Munhu asangana nerudo rwaMwari anotorwa tsitsi akaona munhu anotamba anopa. Munhu asangana nerudo rwaMwari akaona mufundisi wake anoita take off the mufundisi wake. Haikona vamwe vanongouya kuchechi vanouya vachinyemedzera kupleja vapuwa zvigaro zviya zvava kushiba vapa zvigaro zviya. Chisi chiKristu ichocho. chiKristu kuva noukama naMwari. Zvinhu zvese zvinoitwa nokutenda, kwete kubira vanhu, kwete kunyebera vanhu. Don't take advantage of your post. Mwari atiite zvakanaka. Prosperity harisi gospel. Zviziviso. Saka zviziviso zvokuti vanhu vanoita sei mari hazvifaniri kudzidziswa vanhu muchechi. Ungati munhu ungatoya kuti uya kuna Mwari uite mari. Kana munhu akauya kuna Mwari achida mari asina kuudzwa kuti ziya zvakaipa, anozoita disappointed. Anoenda kugehena munhu iye because haana kusiya zvakaipa. Saka inini ndatumwa, isusu takatumwa naMwari kuti tikudze chokwadi pamusoro peumambo hwokudenga. Mari itai asi itai nenzira dzakanaka, Mwari anozvifarira. Kana mawana mari dzenyu musadadira vamwe, musashanyira vamwe nemari dzenyu, asi batsirai vamwe vanoda vari in need. Sei muna Acts, muna Peter, vanhu vaitengesa minda yavo nechi. Haikona kuda kushamisira nokuti kwanzi ndine mari. Kana achiita zvechechi kuita zveumambo hwokudenga kwete hwepano pasi. Ndosaka ndichiti mamwe acho macows. Why? Because they advance things on earth more than the kingdom of God. So chakakosha chiri important tikaverenga pana Matthew 6:33 tinonzi tsvagai kururama kwake noumambo hwake, zvimwe zvese zvokupfeka nezvokudya zvichazotevera. Asi variko nhasi vari kungoparidza kuti tsvagai chikafu, umambo tichazozviona masvika. That's false prophecy. False prophecy. Deception. Mwari atiitire zvakanaka. Tinoungana kuti tipuwe simba naMweya Mutsvene, tikurudzirwe naMweya Mutsvene kurarama pachiKristu nokudzidzisana pashoko raMwari nokukura mushoko raMwari. Tizvo zvandakaunganidza zuva ranhasi. Mwari watiitire zvakanaka. Iwe muteereri, hama yangu, Mwari anokuda chaizvo, ndimo ndinokuda. Ndosaka ndachikudza chokwadi. Chokwadi hachiputsi ukama. Asi muna vaGalatia 4:16 Paul vanoti audza vanhu chokwadi, ndokunge akaona kuti vanhu havangona kunditsamwira, ndobva vavati ndagova muvengi wenyu here nokuti ndakutaurirai chokwadi? Am I become your enemy because I told you the truth? No. Akubayira zani ndewako. Ari kuudza kuti uri kutsva, ari kuda kuti usatsva. Asi anokurega ari kuda kutokunyudza. Ini ndiri kukuudzai kuti muri kutsva. Siyanai nereligion, asi ivai noukama naKristu, zivai Kristu Jesu. Ndiye muridzi wedenga iyeye, ndiye nzira inoenda kuna Baba. Mwari vakuitire zvakanaka, hama dzangu. Inini ndapedza pachikamu chino, tozotarisana pachikamu chinotevera. Mwari vakuitire zvakanaka.